nyaya yake ndeyekuchera goridhe. Taura ibambo ndimuruziwa Mr. Gold. Akazosungwa nevakomana. Akasungwa akaruchera gold. Upi? Takamusunga mukomana waruchera gold muvillage Masanyabako watova nemugodhimo. Muvillage Masanyabako wataidzi. Saka anoda kungopisa wakafaindi kake. Bambo ndimuruziwa kuti muda kutema sei kuti umira sei. Ndikubva abvisa mutete kutaura kuti ndiye aruchera gold. Ndizvo? Maka muna kuuya ngechi kuna mutekwa-tekwa kuti tapinda munzvimbo taona ngoda. Aiwa tatiri munzira yasingazivi kuti tofamba sei. Matengesa magrams mangani manje? Tatombowana chinhu. Samupe uchera pamusina kumbona nechito. Rutsvaga. Rutsvaga. Makaona sei kuti pakanuna? Takangoona matombo tikati asi pane zvamunetike kutaridza kacho. Kurongochera. Saka munogona kuita mwedzi mitatu munongochera kubva mazoshaya. Zvinoitika. Akunyepa matama ako akana. Sure. Neta musikuona kuti matama Uye iye umuti hake kana. Ndinoti iwe ungagone kuita a day uri kuchera pasina chinhu chiri kuonekwa ipapo. Mangwana udzokerera futi. Kanobvunza wakasvika paka takatomira tisi kushanda. Makamira kuchera. Makadzika zvakadi. 5 meters. 5 meters. Unoziva kureba kwe5 meters pano nekuti 5 dzakareba. Dzakareba. Saka makatombopa shoko rekuti ndo zvatiri kuita munzvimbo menyu ndiya. Takatanga kuenda kuna Sabhuku ndiye akakupai permission yekuti itai. Kuti tatiri munzira yekuti tiuye titaurirwewo tasingazotofamba sei kuti tisvike kuno. Saka pakasvika mapurisa tikati zvaita takuonochi mafambiro. Sabhuku wachine. Sanyabako. Ndiani? Sanyabako. Sanyabako. Ndekupi? Nyatati. Wasanyabako. Pamiri panyambamba. Ndizvo. Ndopamaizira. Saka sabhuku ndiye akakupai permission yekuti chii chamakaendesa kuna sabhuku kuti azoti rambai muchikontinua koma. Takamisa mari yemuteti. Makamupa mari yemuteti? Imari? Takamupa $10. $10. $10. Mutete wengoda hauzive $10. Kana ukaenda kuMinistry of Mines, kamutete kacho kekuti urijise unobva kuti awa ndo waridziwe mari. Unobva wanga uri womutete unobutsa. Kuti kana iwe ukatoonekwa chero usina mari pa unotoponwa. Unzi ndiwe wegold. Ringe rungoizita. Unovira mara. Saka mambo haisi nyaya kunyanya kungoita kuti mambo akafunga. Tiri kupamburawo kuti makakadarika mutemo mukaenda kochera zvinhu zvisina mvumo. Sabhuku mungadai makamutaurira ari pane here sabhuku? Aiwa. Wangouya uri wese. Handiri kuona kuti wakuturira mhosva sabhuku. Aiwa handina ndo mafambiro atakaita. Aiwa esi takufunga iwewe nasabhuku muchataura zvakanaka mapadai panapa. Iwewe nasabhuku ndokuti sabhuku iziso rangu kuti anzi ndisabhuku ndini. Handiwanza. Aifanira kuona izvozvo zobva akutaurira kuti wakomana ndazvinzwa zvamataura regai ndoturike kunani kuna baba. Tinzwe kuti zvinofambiswa sei. Handiwakaona. Kuti iwewe nasabhuku ndimi muchakuturirana mhosva pachena. Tati dare musi wani zviya? Kuti muende vakuziva kuti sabhuku wako newe wacho tine tichikuda pano. Ndopa muchataurirana kuti ndakadari togadzirisa nyaya inofamba. Isai munhu ati kumupe mushando.